Wadiwa mudiwa, ndati nditaure kubva pasi pehana, pesapa ndaishayiwa mukana ndikazoyeukana. Musikana indapenyerwa zvekuti ukandida munhu wese ndomusiyira something nekuti ndinenge ndakumuremera. Haunete herasi, nokuti wangu uchingomhanya mupfungwa dzangu. Nerunako rwako ndikakubata ruoko, ndobva ndaita kunge chibage ndotanga kumerera. Dai wandibvuma wandaita chiremera nekuti kuita bachura kwakundiremera. Ganda rako rakageza, unenge usingashandise geisha. Ndimi vaye vemvura dzemugiza vanogeza kunyange ichipisa. Anenge achikushungurudza ndomurwisa, anenge angokubata ndomuripisa. Dai waive urizama ndainyatsoita nchimeka shuwa kuti ndapasa. Ndarara parupasa, amenoti ropa richafamba sei mumiri mangu, nekuti wanditora mwoyo katarisa. You light up my world like lightning bolts in a pitch black atmosphere. I would rather leave my vegetarian self kundimhanye newo nekuti kudya nyama. Ndinoshuvira kuve skinjini rako, ngari ndakubata zviri tight. Mumba medu munenge muine mufaro, hamuitwe zvemafight. Every night nokuendesa out, ndichitenga futi ma-outfit, kwete kukutengera ma-pitcoat, aiwa iwayo haiti. Ini ndokubata zviri right. If it's for you, I'll make sure that I'll use all my might to make everything correct. Yellow bone kudaro, kunge munhu akamenywa. Kunyemwerera kwako meno ako anoita kudongorera zvinodakadza chaizvo. With your sweet voice nombofunga kuti paunonwa mvura inotanga kutongotapira. Kuri newe chimoko ndiko kwandisingade kutambira. Nechirunga I'll be out of bounds as I am about to acquire the audacity to call you the love of my life. Moyo wangu saurasise, mai vako vangade mari yerora ndiunganidze. Ndikasire. Handimbokudzorerewo mashure, kudanana kwedu hakuzombopere sezvinoita huku dzekutengesa muchikwere. Kandirama ndinenge ndatove murwere, kana chironda chacho hachimbopore. Chindipa zuva ndiuye ndikutore, kana kuti uchambofunga indatoronga kare. Handimboite musenga bere asi pari zvino ndokumbira undibvumewo, kuchochikana kwangu kwese kupere. Ndine wako, Rylieemkae78.